I know that my Redeemer is in heaven. Oh, who's waiting for me in that land? Heaven, la pongongona ezulwini. I know that my Redeemer is in heaven. Oh, who's waiting for me in that land? Heaven, la pongongona ezulwini. Mina ngibamdezelika nyagala ngaye ngibiza ngosabela no don't shut me out. No, don't shut me out. Let me stay and see. When it calls me, I will laugh. Yes, I shall meet him over. No. Don't let me stay. When he calls me, I will laugh. Yes, I shall meet him over there. Gisamangala, mina niyamkhumbula nganina. How he laid the heavenly kingdom ukuzofela khona la. Gisamangala, mina niyamkhumbula nganina. How he laid the heavenly kingdom ukuzofela khona la. Mina ngibandezelika when he calls me, I will answer. Yes, I'll answer. I shall meet him over there. No, don't shut me out. No, don't shut me out. Stay and see. When he calls me, I will answer. Yes, I'll answer. I have lived a life of sin. Lord, I have strayed from your path and now I face your wrath. Of all the evil doing from within, how can a sinner such as I deserve your grace to the extent of your death? My Lord, your love and compassion no one can replace. I am in awe of your mercy. Never shall I stray from your call. Mina toda kuchingamidzai zvakare pachirongwa chino chepadare apo toimba makomborero kubva mangwanani kusvika panguva dzino. Thank you so much for joining us. Kwese kwamuri, if you are in Botswana or in Borodeo, even Budiriro, muchiteerera chirongwa chino chepadare. Tisatapinda munyaya yemuzvara nhasi, regai tikumbire vagono vativhuriro nemunamato. Ngati namatei baba vedu makanaka muri kudenga. Tinokutendai neupenyu hwamunotipa
nechirongwa chamunotipa mukati mesabata ranhasi, apo taswera tichinzwa mharidzo zhinji nedzidziso zhinji. Iye zvino taakupinda padare, tiri kukurukura sana baba tingabatsirana sei mumatambudziko eupenyu. Chititungamirirai vateereri vedu pamwe chete nesu kuti mutaure nesu, mutibatsire kuti zvatinenge tiri kukurukura zvisabva muzano renyu rekutiponesa. Zvese zvaitwa zvapera, tigokwanisa kusangana mukati meumambo hwenyu. Muzita renyu Jesu muponesi tinonamata. Amen. Amen. Tinotenda zora nhasi izuva risina kujairika. We also have a guest padare pano muchazowanzwa vakutaura. Regai titange pana Gono. Maybe you can introduce yourselves. Yes. Kune vateereri vedu. Tinoda kukukwazisai vateereri. Ini ndinoitwa Ernest Mupunga. Ndiri Gono sekunzwa kwamaita. Ndinobva kumasvingo. Uyezve panyaya dzekukurukura nenyaya dzekupana mazano, ndinoona chiri chinhu chakanaka vateereri, kuti pane zvinhu feedback yamunotipa nezvatinenge tichikurukurawo imimi, ngatinge tiri kubatana pamwe chete kuti tivake chinhu one chinotibatsira mukati medzimhuri dzedu. Thank you. Tinotenda. Yes, Mkai. Tinotenda. Ini ndinonzi mufundisi Makiwa. Tisu wana mukanya. Yeah. Asi chidau chedu ndikawa machitaura icho ndoza kuti uyu anondiziva, chinonzi chiunduro. Chiunduro. Ndikawa munhu ati mhoro chiunduro ndinocheuka, ndoza kuti hausiwo kutaundi ba. Ndo kumusha. Shungu washa. Tisu varidzi vasvo, vasikana vanonzi mwene wasvo. Kana vari pamusha pako ndo varidzi vezvese. Yeah. Ndo chidau chedu vhudzi chena. Yeah. Tinotenda vhudzi chena. Regai tiende pane Pastor Z. Tinoda kutenda, ndoda kukuchingamidzai vateereri, toti makorokoto egoredzva. Toda kutenda zvikuru. Zita rangu Pastor Tapiwa Zinyemba, mufundisi ku Warren Park District North Zimbabwe Conference uko. Vano madlira pazhe wegona chitova chaurura sambiri mauruka gutu mukuva pasi vari wiru masakadla garara masango varidzi vegutu vanoridza ngoma nemudzongo wenyama ng'ombe mbudzi ndedzevarombo. Kwasai mose tinovimba kuti tichava nenguva yakanaka pachidzidzo chezuva ranhasi. Mwari achitibatsira. Thank you so much. Zora nhasi we'll be having a lot of theology. Taita two pastors in one time. Indoitwa gospel Mudonhi ndopindira pa Mandara Church ndiri samaita ndosaka tiri kutoita program ino ndichibva kwa Rusape kwa Tandi. Mwari vachikuitira zvakanaka. Chief wedu ndi Chief Makoni ndo kwedu chaiko. Muzora nhasi musoro wedu nyaya uri kutiwo kutsva kwendebvu varume vanodzimurana. Ziacha indebvu. Dzogona kutotsva. Kana dzichinge dzatsva, what is the remedy? What causes? Dare tichatibetsera muzora nhasi kuti as men ndebvu dzinotsva. Dzinotsva. Stay tuned. Unyatsonzwa muteereri. Ngatitange tanzwa vhesi redu remuzora nhasi. Tinotenda samaita. Regai timbotanga kumora mukati mebhaibheri. Matthew chapter 26 verse ya 38. 36 kusvika pana 38. Patinoona mumwe murume ndebvu dziri kutsva. Regai tiverenge. Jesu mugetsimani. Zvino Jesu akasvika navo panzvimbo inonzi Getsimani, akati kuvadzidzi, garai pano. Ini ndichaenda kunonyengetera uko. Akatora Petro navanakomana vaZebhedhi vaviri, akatanga kuva neshungu nokudumbirwa. Akati kwavari, mweya wangu une shungu kwazvo kusvikira pakufa. Garai pano murinde neni. Now, takananga netopic yedu. Tinoona sekuti Jesu une vadzidzi vake, unotora vadzidzi 12 vofamba voenda. Asi tinoona sekuti Jesu unogona kunge wakanga uine shungu ndebvu dziri kutsva. Ndokubva pakati pemadisciples ndokubva atora vamwe vatinoona sevanga vari close, ndokubva aenda navo. Anti garai pano munonyengetera.
unozodzoka kuti varume moyo wangu ndiri pakutambudzika. Saka tinoona sekuti Jesu ndebvu dzakanga dzichitsva. As unfortunately vamwe varume vakavata. Ngatitange nyaya. yatotanga Jesu akasvikawo pakutsva ndebvu. Dambudziko riri panyaya iyi nderekuti ndebvu dzaitsva dzaipisiwa nevakanga vakavata. Jesu anga asingatsvi ndebvu nekuda kwezvaakanga azviitira iye pachake, but ava vaitovata ndo vaimupisa ndebvu asi vakavata. Saka tobva tatoona kuti munhu anogona kupinda mudambudziko achipinzwa nevamwe vanhu, asi vanhu vaivo murega futi, asi vari vamupinza mukati medambudziko iroro. Saka ndebvu dzinogona kutsva dzichipiswa nevamwe vanhu vakakupoteredza. Saka handiziva hangu kuti dei wanga uriwe wainzwa sei, asi Jesu akangoramba achivakurudzira kuti namatai, zvinurai munamata rutatu. Asi vai vakanga vachivata. Akazotaura akati ndoona kuti shungu munadzo, but ndiri kuona sekuti miviri yenyu ndo isina simba. Saka tiri kuona seexample yapiwa nemufundisi pano kuti munhu anogona kupinda mudambudziko, kwete raagadzira iye, but ragadzikwa nevamwe vake. And otsvaka chinhu chandadapa pavhesi ndechekuti murume uyu haana kuvanza, akataura. Rinova rimwe rematambudziko maybe hamuchazokurukura pano kuti zvinombofamba sei. Akataura kuti ndine dambudziko ende atotaura kuti nyaya yacho tondisvitsa parufu zvokuti vaisafanirwa kuvata, vachiva kuti it's life threatening, zvinhu zvotokonzera kuti munhu atofa, but kunonzi vanga vakarukutika vakavata. Gono kutsva kwendebvu varume vanodzimurana zvinomborevei? Inini nemi tisiwe home theology. Yes. Any direction. Any gun shoots. Right. Samaita. Nyaya yekutsva kwendebvu iri kutaurwa. Kazhinji kacho munhu anenge atova mukati. Zvekuti uzive kuti dzapiswa nani, dzimwe ngura hauzivi. Zvafamba sei? Kana kuti tabvepi hauzvizivi. Asi chauri kuziva ndechekuti ndebvu dzaakutsva. Ende iwe hauchagoni kuzvibatsira. Waakuda rubatsiro from outside. Vamwe varume why zvakazvisina kunzi kutsva kwendebvu vanhu vanobatsirana. Vakaziva kuti inyaya dzaana baba idzi. Ndiri kuona futi umwe muono wekutiwo vakakoina tsumo iyi kana kuti shumo iyi tiri kutaura nechekwedu. Vakanga vachitarisa kuti kana pari pamusha tiri Padare, kana pari pamusha unotarisira kuti nebha wako umwe murume haangoti business rangu zvandiri kuita zvangu handinei nanhingi, unombopota uchicheukawo pashoulder yako kuti uto kuti umwe wako akadini. Kana ukaona umwe wako wamatambudziko hazvigoni kuti iwe uvate hope, unomuka womubatsira. Saka ndiri kuona kuti panapa pari kupuwa futi responsibility, yes, as you said, kuti with our home theology, responsibility kuti baba murume pamba mumusha mucommunity ane a role to play yekuedza kubatsira mumwe wake ane problem. Problem inogona kunga iri yemhuri, inogona kunga iri yevana vake. You cannot just turn away. Yobva yaunza aspect yeubuntu. Umuntu ngumu ngabantu. Yes, kuti unzi munhu kunge paine vanhu. Saka zvobva zvaunza munhu kuti hapana zindoga, hapana an island. Hapana anogona kuti inini zvangu ndozvigona. Nekuti ndebvu dzichatsva mumwe musi waakuda anodini? Anokudzimura. Thank you so much. Ipapa ndo pandada pamapedzisira chaita kuti shumo itaugwe ndechekuti vanhu vaiziva kuti hapana murume asina ndebvu. Saka ukaona dzomwe dzatsva ukamubatsira ukudzivirira dzako, nokuti iwe ukarega dzako dzichadini? Dzichatsvawo.
saka pane kapfungwa kekuti hakuna munhu asingasangana nematambudziko ende haisi nyaya yemumusha sekutaura kwamaita mutumbo chi gono inyaya yepadare varume vari padare hapana vana mai hakusi kuti vari kushorwa but inyaya iri kutaurwa yevatungamiri vedzimba vari kuti varume ndebvu dzototsva asi kana taona munhu ari kutsva ngatimhanyei tibatsirane tikadzimura ndebvu dziya taponesa iye tazviponesa because mangwana pachatsva dzangu panotsvawo dzako uchadzimurwa. Saka ipfungwa yekubatana kwevarume vari munharaunda yekuti havagoni kurega umwe munhu akatsitsirirwa ivo vachiti ndezvekumba kwani ndezvekumba kwake. Saka ndiri kuona sekuti inyaya dzepadare chaidzo dzaitaugwa apa, haisi nyaya yemunhu ari pamba pake nemhuri yake. Izvozvo zvobva zvatotipa shungu dzekuti musha wako hausi an island, wakatodongoregwa neimwe misha kuti pari kumboitikei pamusha apa, kuitira kuti ugare zvakadini zvakanaka, usave munhu ari mudambudziko. Bo dzikatsva pese community yapera. Ngatimbopai iri kudzika. Ndoda kuenda pana pamuri Pastor Z ne-home theology yedu yayo. Mchaona kuti Jesu anga ari mu garden of Gethsemane. The garden was beautiful, but in that garden ndebvu dziri kutsva. Saka ndo pari kuuya pfungwa yekuti in our gardens ndebvu dziri kutsva. Dzistobvira but uri mugarden ende dzichatoramba dzichitsva uri mu latest motor 2023 changoburwa muna January 1 ndebvu dziri kuita dziri kubvira. Saka tiripo sevarume pakuti tidzimurane. Pfungwa iyi iri kuuya pakuti varume vari kuonekwa iko zvino izvi vari kubraya, ukaenda kupi vanhu vanenge vachifara, and it looks like things are okay. Men are strong on top of the world. Yes, they are on top of the world. Zvekuchema zviya nekudini ndezve madzimai, but if you look at the rate yema-suicide in 2022 varume vangu vachirwa pasi because of that pressure. Now ndichibva ndauya pamuri ipapapo, chiri kukonzera kuti ndebvu dzitsve chii? Samaita mubvunzo wakanaka. Tichita follow up nezvataugwa nevarume avo. Kune imwe shumo zvakare notiro rume rime harikombi churu, charachimwa achitswanyinda. Ndinoona sekuti vanhurume nevakanditarisa handizivi kuti kapuraidhi rekatiinako sevanhurume. Ndoona tikada kukombeya nemadzimai, madzimai anotaurirana kudai chakati chandasudaiwo ndazonzwa ndasudai, but munhurume sekuona kwangu anozokomita masuicide haya anenge ane zviri kumutambudza mukati, but kuti azvibudise zvinomuremera. Saka ndosaka tati tiedze kubatsirana varume. Ukasataura zvinokushungurudza, zvinokunetsa, unosvika pakufa. Tikakuluza, we still want you, tinokuda murume. Sununguka kutaurawo nevamwe varume. Ndofunga muenzanisi waJesu anetseka, akatora vadzidzi ndokubva pamwe ambotarisa kuna naNikodhimo, kuna nana Andrew, anani achibva rega nditore ana Peter nana James na John ndimbofamba navo. Aenda navo vanovata. Akati varume zviri kunditambudza mwe kusvika parufu. Saka ndinoona sekuti samaita vanhurume tiri kuita machallenges nemhaka yekuti we are not opening up. So I want to challenge varume, let's open up kune vamwe varume, but wotsvakawo veku open up kwavari, because kuna umwe woti ukataura nawo soka kuna umwe varume vane makuhwa mukanyi makunooneka wakuparizwa kuti chinoda kune vamwe varume vari panapa kuti inyaya yangu yandakataura naningi. Saka I think katoro muenzanisi waJesu kuti ane vamwe vaakaselekta vekuenda navo. Ndofunga tingamboti ipapa kune zvakawanda zviripo. Ndogona kuwedzera ipapapo ndichiti nini, chinowanzoita ndechekuti pane zvikonzero zvakawanda kuti varume vasangoita open up.
pamwe upbringing yekungonzi murume uri wakashinga haungotauri zvese rume bhuru hauchemi kuti warwadziwa wobva wangoti variko vanochema but a few vazhinji munhu wemurume hachemi munhu wemurume haite so saka as a result zvinokonzeresawo futi zvipi izvozvo. And also it seems like it's the way we are created, because vanhu vanoti ivo vana mai vanotaura maybe 500 here kana kuti 500,000 words in a day here or whatever, right. varume vanenge vanotaura quarter of that, kungotaura chaiko, hapana chakaipa, kungotaura nyaya. But unoona kuti varume ukataure watogumirwa. Iye zvinezvo mukadibvunza kuti makatamba sei nyuiye anza mambo 3 words, know everything went on well, tatopedza. But ukabvunza mai izvozvo patotangana nayo, vanobva vataura kuti takazodai patakasimuka takange tamuka makuseni ndobva tageza, vanozvigona and they go into that detail. Saka zvimwe zvacho zvingori like almost the nature of men, kuti unongosummarize. And ukaona wako atakwa maningi, especially nemunhu either some are introverts as people, ngoti haatauri zvake, munozwa kuti ninga akanyarara hazvinyanyi kuwanika kumadzimai izvozvo, if you actually observe it. Saka that's why tiri kukurukura Padare kuti aiwa ngati encourageane kuti yes it could be our nature, but kana ndaita problem ngandizive kuti pane someone ari kuda kundidzimura, atori ready. But kana asina kuziva haagoni kudzimura nekuti problem yacho inenge yakavanzika, iri mandiri hamusi kuiona. That's why Jesu akazotaura kuti varume dambudziko randinaro rakandiremera zvakadaro, nekuti ava vanga vachinzwisa kuti yes tauya kune problem, but they didn't understand the depth of the problem. Zvinotondisvitsa parufu, achifunga kuti kana varume vakanzwa kuti zvine rufu mukati, hope dzichadini dzichatiza. Pane vanoti baba vangu vaigara vachitaura vachiti zindavarisirako rinokoka hope. Hanzi mukaenda Padare so iwewe wangouyawo semuteereri Mudare kunokotsira, but uyu ari kuaccuswa kuti wakaonekwa uine mukadzi wemunhu ari kubvira. Saka izvozvo ndo zvinoita kuti men vanyanye kudini vaite maproblems, and especially as the pressures of life dzinoramba dzichikura nekukura, you end up having more men committing suicide. Ndanichiverenga nhasi savo pasocial media, one guy anga aine mudzimai wake, mudzimai was pregnant, kwakubata mudzimai aina mufundisi pamba pake pamubhedha wake, anza aibva ati ndakutondozvidini haasi akanganisa, but ndiye akanganisirwa but ndiye akutondodii futi kunofa. So anobva aremerwa zvakadaro zvokuti kuti ati ndizotaura pamwe kunyara here kuti vanhu vanozonditi kuzoona wada ameno whatever goes on in the mind, but zvabva zvamukurira and we lose him is tichimuda. Saka ndine mubvunzo samaita pane zvataurwa nava. So muri kuencourage here gono kuti varume titorewo the character yana mai yekutaura, ndo zvamuri kuencourage here kana kuti muri kuti kudii? Ndiri kuencourage kudaro nechikonzero chekuti vanoti ivo a problem shared is a problem half solved. Ukataurira samaita soko zvemunoona ndakadai zvinezvi ndine problem, ndiri kurwara handina mari yekuhospitari, pamwe shoko vanoti wadii kundoona shamwari yangu Dr. Ningi ndotondorapwa, but ndikanyarara manje nekuti ndiri kuda ndiri munhu wemurume ndinongofa ndiripo handitauri, vanozonditi ndiri wiki, ndinofa, hazvibatsiri shoko, hazvibatsiri ini. Saka ndiri kuencourage kuti yes ngatitorewo that trade yekuita open up and speak out of our problems. Challenges atinawo ngatitaure nezvawo, because a lot of people nhasi unoyu isiti hatisina problem kaya kuti depression nekuti munhu akarwara nepfungwa taitoona sechinhu chiri a laughing stock generally semuAfrica semuZimbabwe, but iye zvinezvi takutoona kuti itori serious case chaiyo yekuti
munhu anongova depressed, oswera akarara, haana wanotaura naye, anogona kuspenda the whole day ari mune vanhu but haana chaambotaura, ukangomubvunza anongoti yes no. Zvakulidha manje kumadrugs, madrugs akukonzeresawo because wauda kutsvaka something chinokuita elevate, chinokuita hyper and so forth, but those things don't work. Zvotokonzera worse problems because you are not sharing that small problem yekuti ndiri kushayawo basa ende ndine pressure yekuti ndakuda kuroora but basa handina, ndoita seiwo naye varume vamwe vanogona kuti ita so hazvinetse, ita so ukandotaura naye naatezvara iwe unga uine mari haisitogona kuitawo mudeme towedzerawo something watova pane rimwe danho. Mukanya yamaunza iyi namufundisi yajesu yakaoma because Jesus is our example. Yes. And asvikawo pakutaurawo netimu yake kuti team andripatize zvina zvinomira mushe. You know, maybe sometimes ndiri kuona sekunge are we not also affected by positions atinawo ekuti nami ni elder now ndaomerwa ende ndakunotaura nomumwe mubvozi uyo ari pasi pangu aroti but how can an elder be in this position? How can a pastor? Yeah, how can a pastor be sure kubva aita taiti kudaro? You know, so sometimes maybe the mind inoplay something, but Jesu arotara nevadzidzi vake toti zvina zvinomira mushe. Yeah, you know, even Papa itaura baba mupunga panapa, ndaona kuti tine varume vari kupinda mudzimba vasina ndebvu. Mushande wemunhu ane ndebvu, because tiri kunzi varume vanodzimurana ndebvu. Kana usina ndebvu ukapindamo dambudziko ranosangana naro revanhu vane ndebvu rinokunetsa. Kana wakasheva ndoreva maturity, you know, you have to be mature kuti upinde mumba. And having said that, muchaona kuti vabereki vedu vanova mupunga ndinovaisa kuvabereki vedu ndomazera avo nevakoma vavo vari vadhara vedu isu. Kuna nababa kwoita vana dhedhi. Iye zvino isu tisu vana dhedhi kaisu nana Madhlira tisu vana dhedhi. Vana dhedhi havatauri zvinhu zvavo, avo vakakudzwa kuti vanoudzana. Because mukaona even mapensheni vakagara marokesheni, nono anoburitsa chiya oenda pamvuri womumengo, wepapa oburitsa chiya oya pamvuri iwoyo vachimwa zvavanomwa, hatizive zvavanomwa but vanenge vari pai vachitaura nyaya dzavo. Vava neorientation, tsika, ndiri kuona muone pfungwa yetsika, magariro neculture iri kuchinja kubva kune zvanga zvichiitwa kare zvekuti varume haanyari kutaura dambudziko ra. Musafunga kuti varume vaingotaura zvinhu pamadzimai kuti indine problem mumba kwangu. Vainda padare, tisvikewo gono, asvika muzukuru kwakanaka, kanzi sekuru zvino hazvina kumira zvakanaka, kwanzi ugari uya kuno, vakahwa kudaro wotoona kuti hatichaendi mukicheni munana mai, tochiindapo onzi chii pasi pemuti. Saka papa nekaculture kekuti vanhu vanoudzana zvinhu zvinovadini zvinovanetsa. Inova iyo nyaya iri kunetsa mazuva ano. Vanhu vari kuviga. Kune vanhu vakura kudarika Jesu vanoviga. Zvakadaro zvokuti munhu anodakara, ndopa mucherechedzo varume nyaya tiri padarika, vanodakara kuti wako vanhu vakarambana. Murumbidzo yeudha wakatoromba mudzimai kanzi kudhara kanzi akare panozoenda unoti hapachina kunyanya ukada kutoti kodema kanzi kwatakabva kwese ikoko makabva nini nani. Saka ndoda kuudzai kuti mazijurawo waya atakaisa ichitodzivira mbavha haachadziviriri mbavha chete, akutidzivirira kuvanhu. Hatichakwanisi kubuda pachena nezvinhu zvinotinetsa. But ndingangoti kuvateereri nevatariri vechirongwa,
handifungi kuti dare rino riri kuti udza varume vese vaona. Umwe neumwe ane varume vake chikwata chavo. Pamuri kutamba sunuka ipapo muchiona mabhora kuti rewaiti rechinyi, taura nyaya yako kune vamwe vako kuti varume muchiona ndichikuta bhora kudai kumba hazvina kumira mushe. Ende varume vokudza chiko votaura manje nyaya dzani. Dambudziko rataita nevarume vanhasi ndo rataugwa pano naMadhlera kuti vanobva vabva Padare vakuenda kukicheni kuti zviripi agono zvino hazvina kudini hazvinomira mushe nyako kuchechi motona kuti vanonoka kuuya vakagariwa madunduru namai. Kana yobva ipapo wakonzi musazotaura nyaya yedzimi hani masvona. Varume vakudhara vaiti ikatsengwa kudare ikapera wodzipukuta musodzi muzukuru inda kumudzimai usataura chinhu tora icho unodai achisvika ikoko anosvika morari uri pamusoro mai vanobva vaziva kuti akaenda kwasekuru. Saka ngapave nesetup iyoyo yekubuda panze pamumengo mutaure nevamwe sekuru vari pa vamakajairana muchaona kuti nyaya dzenyu dzinoreruka. Haisi nyaya kungopiwa mari mazano chaiwo ekuti aiwa iwe uri kunetseka naizvo depression yamunoreva. Vamwe vatinoona mutaundi vamwe muchiti vanopenga iwe indebvu dziri kutsva but vakashaya anodzimura zvokuti munhu akaona kuti kutoti ndirarame chaiko ndotopenga bozi handigoni kurive normal kuti ndidle ndodlei ndikada kuita normal handidli saka ndotopenga kuti ndikwanise kutora mabhini nekudini achidla kuti akwanise kurarama. Regai ndibva tauya pamuri pastor pane zvataurwa namufundisi samaita mukanya varuva nesvimbo 14 pounds hamashaya. Tiri kuona sekuti kune vari kushaya anodzimura. But I want to challenge you varume, munonyatsoona kuti munhu uri patight uyu but you are able une midzi kuti unokwanisa kudzimura mumwe wako. Wadiwa muvinga because vamwe kutosvika kuti anoti varume ndine dambudziko zvinomuremera. Wadiwa wasvikawo nezvipo zvawakapiwa naJehovha kuti abamuneni mukoma chii chiri kunetsa, be friend someone, mushamwaridza nawo naye zvinokubatsira. Kutaura kwaitwa namukanya kune varume vakawanda, vamwe maerida, vamwe vanogona kunge vari vafundisi, vamwe vane zvikundla zviri pamusoro but vanonetseka nenyaya yeerectical dysfunction. Zvinhu hazvina kumira zvakanaka, kumba hakuna kunyatso kumira zvakanaka. Hongu Mwari akavakomborera vane vana vavainavo nechii zvose but pane pazvakazomira nezvikonzero zvakasiyana. Saka kune ma-institutions ariko anobatsira panyaya erectical dysfunction iyi. Unochizoona madzimai unozoona ari kungopengereka zvikonzero zvii, vamwe vakuzotorwaona naerida nhingi vari nemhaka yekuti kumba hakuna kumira zvakanaka. Kune ma-institutions ariko anobatsira. Ndokupai umwe muenzaniso. Imwe institution iriko yekuti unoenda vanokukansela vokutarisisa zviri mumuviri nezvimwe zvakadaro, kudzimurana kwatiri kuita uku. Saka kana variko varume vane ma-challenges erectical dysfunction, batai dare, mubati wechigaro wedu aripo, tinobatsirana because dzimwe mhuri dziri kuparara. Vamwe vanouya is a pastor, I'm a pastor, I'm a marriage counselor, I'm a marriage officer. Madzimai anouya mufundisi, kumba kwedu hakuna kumira zvakanaka, munoziva kuti taane 6 years tiri kungoita sabhudhi nasisi nezvimwe zvakadaro, tichibatsirana. So kune ma-issues akati wandei. Ndingada kupa muenzaniso erectical dysfunction iriko, ma-social issues mukati medzimhuri. Baba namai hamusi kuwirirana, pane kanhu kadiki kamuri kutadza kunyatsokuwira zvifambe zvakanaka. Ko wadiwo waendawo kuna baba ava, shamwari kumba kwangu hakuna kumira zvakanaka, nemudzimai wangu hatisi kuwirirana panyaya iyi neii. Pane ma-issues yema-in-laws. Tingagona kubatsirikanawo kanawo sei.
even panyaya yekuitwa kwevana namba yevana chaiyo vana mwana gona kuita vana 9-10 but zvinhu hazvina kumira zvakana basa rawina racho harigoni kuriritira vana 2 unoona vana havana hembe dzekupfeka nezvimwe zvakadaro, even preparing for retirement tichiri vechidiki unozoona munhu akwegura abva pabasa tokuendesa kupi une imba yekicheni yakatorereka yakuzodaiwo wadiwa even mafamily projects nemabusiness people aripo. Tine vanhu vanoda kudzimugwa zvakasiyana-siyana. Ndingangoti ndo zvimwe zvezvishoma zvatingagona maybe vamwe varume mungagona kuwedzera tingabatsirikanawo sei. ndo mamwe pabatara nyaya yemasocial issues ngono kuti kune maissues akasiyana-siyana anowanikwa mukati medzimhuri. Murume achifunga munhu unoona mumwe murume anenge akangodaiswa musoro munhu ari deep in thought apererwa. And hatisi kutaura vanhu vari kunze chete vasiri vechechi nevarume vari muchechi vari kutsva because panoita imwe notion yekuti vanhu vechechi ndofunga ndebvu dzavo hadzitsvi dziri kutotsva ndedzevanhu vasiri kuchechi kana dzajesu dzakatsvawo. So dzinenge dzichibvira imomo. Saka maybe with this one maybe tikabata maybe one of iri apa moisa a solution on it. Ndinofunga kuti nyaya iyoyi handizi kuti isocietal pressure dzimwe nguri yekuti ndiri umwe wevatendi ndiri muchechi saka problem yangu iyi ndikaishare inonetsa kushekana nayo because of my status sekutaura kwavaita. Asi ndinoona sekuti you can confide in certain people. Exactly. Unoona kuti uyu anokwanisa kundibatsira panyaya yangu nenzira kwayo. Dzimwe nguru unogona kubondera uenda pana asiye, but at least it's better kuti utry something pane kuramba wakadini wakanyarara. And also ndafarira imwe point yavataura madyira ekuti iyo isusu hatimiriri kuti apo ndiri kuona kuti murume uyu anenge pane zviri kumunetsa. Hatisi kuopena pasi pemengo paya pambotaurwa. Hakusi mukaona sekuru yapo havasi kuuya pamumengo necheya yavo. Ini nhasi ndaswera ndega ndichiita zvatinosiita, but tinosangana tiri 4 but nhasi taa 3 mangwana taa 3 kuswera mangwana taa 3 isisa tavaviga ndofanirwa kupindawo kamba mavo neshamwari wangu chii chiri kutora nzvimbo. Hatisi kuona nainda saka vanga vave kuchechi vanga vave munyika zvakakodzerwa kuti zvinzwarwe izvozvo. But inini ndinonyanya kuona yavabata apa inogona kuvapa solution asi ndaifarira kuti ndingoidzokerera. Yavataura ye-erectile dysfunction yavataura inovhiringa mhuri dzakawanda. Saka sekutaura kwavaita kuti tikashare one on one kwakubata host kwakutaura naivo vaine macontacts evanhu vanogona kurefer to zvakanaka izvozvo nekuti zviri kuratidza kuti already watobatsirika nechirongwa chino. Kana wanga waine dambudziko iroro wabatsirika pasina hauna need yekuti uende kwakanyanya kuwanda kure kure, but just do that little bit uzviteedze uone kuti zvinogona kubatsira sei. Imwe yandada kuti ndide kubata futi nezvayo pane dzavari kutaura idzi ndedzekuti nhasi uno mapressures akawanda, but mukati memapressures imomoyo hatisi kugadzirira zvemuhupenyu hwedu. Ndinogona kunge ndakadai ndiri panapa ndarwara neproblem chaya kuti ndikaenda kuchipatara ndikandeiswa drip ndatopora ndatova right. Maybe hakusi kupora kwaana chiremba, but zvinhu zvidiki diki zvinoda kuitwa. But handinawo plan yeupenyu yekuziva kuti ndikatorawo medical aid kana ndiri kushanda zvingandibatsire sei. Tota handisi kushanda hangu zvekuti ndiri employed by so and so, but kunogona kunge kuine nzira dzekuti ndive medical aid
kana dziripo ngatitsvake even kune kambani dzinoita zveurwere zvekuchipatara, because vazhinji vedu tinofa prematurely. Ndine hama yangu inini inoshanda kuAmerica, yakati iyo ndichiremba munhu uyu akati iye munoziva vafundisi nesu madhokta nesu vanhu jekerere kana tazoponeswa we have to apologize nezvatinotaura padzinhamo. Ndikati nemhaka yei wadaro, zvikanzi ndiri kutaura kudaro nechikonzero ichi. Pane vanhu vazhinji vanofa nguva yavo yekufa isati yakwana. Correct. Ende isusu tokasika kuti izuva raMwari ndo rarakatemwa naMwari naivakomana hanzi. Ndikati nemhaka izvo kanzi experience yandakawana murume uyu ndichiremba, hanzi ukaona munhu akunzi pamahospital avanoshanda kuAmerica uko and he is a specialist, hanzi ukaona munhu akunzi afa, everything would have been done. And pane macases akawandisa, dai kuri kwedu uyu takamuviga, dai kuri kwedu uyu tamuviga, kwai kuri kwedu uyu tamuviga, because hatina mafacilities acho, hatina zvinobatsira zvacho. And ukaenda kuzvipatara unoona kuti kune vamwe vanhu vari kufa when they should not die at all. Saka isusu kutsva kwedu kwendebvu ndekuti toita sei, ndoitawo kamedical aid. Kana ndazofa, of course kana wazofa hako hapana anozoshaya kukuiga, ungashaya hako insurance yekuvigwawo whatever, vanhu vanokuvigwawo, unogona kuvigwawo nechechi kana kuvigwa neshamwari. But pakumbora uchiri kurarama unogona kufa iwe nguva yako yekufa isati yakwana. Nechikonzero chekuti wabatwa nemalaria anorapika, izvo zvinozivikanwa izvo. Uri HIV positive mazuva ano zvakugona kukondeneka zvokuti you can live your full life. Une this disease or that disease, BP, unogona kuwana mapirisi eBP uchitorarama another 30-40 years uchimwa mapirisi ako eBP faithfully, but unotadza kuwana nemari yacho yemapirisi eBP. And what will happen? Hey, that's powerful. Mukanya pane saying mubva mataura zvamuda kutaura inoti men don't like hospitals. Varume nekuenda kuchipatara zvakati azviwirirani. Iye kutaura kuti ndiri kurwara zvinobotaura. Ndafarira zvataurwa pano nababa Mupunga, even zvataurwa nemufundisi, tichitarisa zviri kupisa ndebvu kuti zvodzimurwa sei. Mangafunga kuti kana chiti varume vanodzimurana tikureva imwe nguva vanhu chaivo, kwete. Imwe nguva havasi vanhu chaivo, asi ma-institutions kana kuti zvirongwa. Iwe pachako unogona kutoita umwe murume anodzimura ndebvu dzako dzatsva dziri dzako nekurongeka. Ukarongeka ndiye atova murume ari kukudzimura. Tisafungudza kuti tinongotsvaka vanhu ndibatsirwe naningi. Pane zvirongwa zvinogona kukubatsira pandebvu dzako zviripo. Maybe unofanwa kubvuma dambudziko randiri kuona guru ndoroma ndikanga mutupo samaita. Okay, samaita nderekuti vatadzi vava vashoma, vanhu vatsvene vawanda. Vatadzi vava vashoma. Zvakadaro zvokuti munhu akawa kuti akoniwa anoshaya kuti muti ndinokoniwa, ndikoniwa sei? Especially motauro yekurwara vanhu 5 stereki, especially varume 5 maningi. Zvakadaro zvokuti akanzi ari kurwara anofunza kuti icrime, and yet ndebvu dzinotsva dzemunhu wese. Exactly, ndizvozvo. Tose tongoro vatadzi vafundisi nemaelda, saka tichida kuchechizve tinoindira kuti tinatswe, handizve. Saka ngatibudei muzikakuni matakazvivharira imomo, ndomunoita kuti ufe nezvinhu zvisingafanirwi kuuraya. Wobuda imomo, kana wabuda unobatsirika. Mabatsirwo acho haasi ekukunyadzisa, mwenguva kungorongeka pane zvauri kuita zvacho. Kungorongeka bedzi ngona kuti
zvinezvi vadzimai hatichadi kugara kunoku kunodhura kugara kuri kuti pisisa stereki ndebvu tiri kuda kugara edu mutauni but ngatiindei kulocation uko tondotsvaga kamba kakanaka togara kupi ikoko kana kuti ngatichiindei kustendi kwedu tongovaka ipapo tiri ipapo totoona zvatoita tiri ipapo tiri pedu uri kutodzimura ndebvu saka zvongoda kuti iwe pachako umboongorora kuti ndatsva nei and then wochiona kuti kutsva kwandiri kuitaka kunoda kubatsigwa. Ndabatikana nenyaya yamataura iyo yemumba yemukati. Yeah. These are issues ka dzimwe dzekuti nyangu tiri pano Padare muona tichidzi zvenga kudzitaura tipota nemavara echirungu nokuti dzega kudziti bvu zvinoita kuti vanhu vatsveruka inda vanhu vatsveruka iculture yekuti hatitauri zvinhu zvakadaro. But muchaona kuti iye mind muri kuziva kuti mumba muno hamuna moto. Ndimuri kuzviziva mubedroom hamuna moto. Mukaramba makanyarara baba vanyarara futi haupfuti. Saka muchaona even munoramba muri muzhara handitiri Padare munoramba muri muzhara. Saka imi mofa kubuda kwakuchinda manje kune vepedyo veuyu murume kuti sekuru batsiranai nemuzukuru kumba uko hakuna moto. Hazvina kutanga nhasi ba zvaitika kare. Saka muchiona kuti mumisha mai mune madzisawira pakaitika rufu chai kunonzi sawira womufi animazvona ndiye anosumuka achitaura zvokuti munoseka mese woita songa indachita zvokutamba nerufu animazvona ari kutaura kuti munhu afa ndandiri close naye zvokuti anenge akapfeka hembe dzake aita mastairi aaita ari kutochema. Saka iwewe semunhu ane dambudziko kana kuti une munhu ane dambudziko musagara imomo waona umwe wako kuti haasi kuda kudini haasi kuda kubuda pachena tsvakaka munhu ari pedyo asinganyadzisi asingafumuri waunogona kutaura naye. Umwe munhu haasi munhu chaiye kugugula chaiko gugula umu ndo kudzimugwa wototsvaka pagoogle kuti dambudziko iri ringapedzwa nei wotoona kuti zvakati wolinkwa. Saka handizivi kuti nekuwanda kwaita technology kudai sei vanhu vedu vachibva vaita sengu vanoshayiwa ruzivo ndo inobva yataurwa napastor kuti vanhu vangu vaparara nekushayiwa zivo because vanhu vanoramba vakazvivharira. Saka ndiri kufunga kuti tunyaya twese turi umu hatusi twako wega vanhu vari kutotsva nadzo wamakatobatsirika nokuti vakaziva kokuti votsvaka. Saka zvoda kuti vanhu imomo vanhu vanopinda mumagrupu mawhatsapp nepapi animazviona umwe anongoiti bvu even pafacebook vanhu utengoti wataurire pano wataurire vamwe ndiyo kumana watiudza vanhu vese mwe munhu aitaura kuti inyaya ndakaverenga ndeyake ari kuzama kuti adini amboona kuti ndingabatsirwe sei ona vanhu vakanda shokonze kunzi kana tikadai tinozodai pakupedzisira ona kuti munhu yabatsirika. Saka muona kuti vamwe vanoputika zvovanotaura tinadzo dzine chitaurwa anoputika kuda kuti uchingofona utochema ochema tomurega ochema apedza kuti chii waunzi zvakati hapana chimwe chombonyanya kuitwa paya kungotaura kuti pamwe zvikadai even kuvimba naMwari animazvona religion unombotendei animazvona riri dare rakadai but isu tinobvuma kuti kune mukuru agere pachigaro anogona kubatsira nyaya dzimwe dzese kana vamwe matare ose kana vamwe watadza kukubatsira iye anobatsira iye. That's powerful. There's another one pastor maybe kune vamwe varume vakatoteerera kune munhu ari kutsva nenyaya yekuti ane mwana kana vana kunze. It's burning but ari kutsva ari yega and sharing manje akauya kwandiri according to my thinking and my belief as a person ari kutya judgmental kuti manje ndingaudzawa saka at the end of the day ari kungoti muchanzwa ndo arimo but our nation ndo dziri kuzobuda vanhu vafa and everyone is surprised kuti zvinhu izvi zvakaitika. How do we
assist murume uyo ari kutsva. Pane nyaya yasamaita ndingada kutaura nevateereri. Baba makanditarisa, mai makanditarisa, muri kunzwa nyaya iyo. Samaita vataura nyaya yevana. Tine vana vatinavo mudzimba dzedu, Mwari ngaakudzwe. But kune mwana akaitwa kuzheuko, pakaitwawo kamusikanzo kakaitwawo, mai vakava business lady kunzeuko, mwana akazvagwa. But mwana uyu haana kuaplya kunyora tsamba. Muteereri, wakateerera, una kunyora tsamba kuti mama dedi ndakuda kuzvagwa, mai nababa opindura unzi aiwa chibuda, ukato mwana akauya nezhira dzakasiyana, whether vanhu vakatenderana, vanhu vakaita musikanzwa, pakaitwa repu, but mwana akauya. But ari kunzeuko haasi kuwana mabenefits ari kuwanikwa nevamwe vana vari mukati memusha. Hama dzangu, ndaida kuti izvo kuti Mwari vafare, sangano rifare, nyika ifare. Madii baba matsvakawo anokudzimurai, vafundisi tiripo, makanzelas aripo. Pastor Makiwa, ndiri mufundisi angu, pane zvakaitika kunze uku, kune kamwana kariko kumaini, kuna maini vari kunze, kune kamwana kamukomana kane 2 years kariko. Mungandibatsira sei kuti mutaurewo nemhuri yangu igone kugamuchira? Pane nzira dzakawanda dzatinoshandisa kuti so that mai mwana tibudise vagamuchire, vana baba, vana vatezvara vagamuchire, mwana auye mukati memusha, mwana agone kubenefita. Munoziva here kuti izvo even mai vanogona kunge vane mwana wavakaita kuzhoko musati mawanana navo, but achingonzi tsano, muchitomuti tsano. Mai mabidi mabudo pachena, Mwari unokukomborerai kuti mudiwa tisati taroorana paya wakazoti wanhangu takadaro, but ndandine mwana watinaye. Mwari unofadzwa nazvo. Ndichisiyirawo vamwe, but ndaida kutaura zvakanyaya yeremarriage tisati tasiyira vamwe. Hongu mune 52 years Mwari otendera kuti mudzimai ashayike, zvokuremera kuti ugare wega. Wadi watsvakawo, ndakutodzimura ndebvu, wadi watsvakawo mudzimai ane zera rakada kuinzanawo nerako. 52 years mukombo unotsvaga mu19 year old. Zvine machallenges azvinazvo. Dai matsvakawo wezerawo nemi zvinokubatsira kuti mimo mai mune 49 years muda kunoroorwa nemu 22 year old. Hazvinyatsi kubalanza. Ameno vamwe muri kunza iyo itori imwe subject yakatozvimirira iyo ikazvimirira ozwana vachiti zvezera hazvina nebasa. But ndebvu ndopadzinozotsvaka, unozoremegwa nazvo. Saka handizivi. Handitika. Rega ndiuye pana gonongo yedu yati fambiri. Maybe in summary, maybe do you want to comment zvataurwa na pastor? Then in your summary, what are we saying to the men? Ini ndiri kuti munhu wemurume wakamirira mhuri yako kana iwe pache zvako une machallenges eupenyu, haugoni kuasolva ese uri wega. Correct. Vanoti zano ndega akasiya bhachi padare nekuti anga asingadi kunzwa mazano kubva kune vamwe. Saka tiri kuti maaspects ese eupenyu hwako haagoni kunge dzimwe dzenguva haana kunyatsoti chechetere ese toti yabatwa namufundisi kuti ndine vana vari outside marriage, but mudzimai wangu haasi kuzvitambira. Ini wacho ndiri kutotya kuti ndizvireize naye kuti saka waiitireiwo eredha makore aya ese uchiziva kuti une rabhishi yakadaro. Ndinogona kubatsirika nekuti chirongwa chedu chepadare ndechekundibatsira kuti ndisununguke. Ndasununguka ndoponeseka. Saka ndinoti kunewe muteereri, ungava baba, mai, mukomana, musikana, mukati meupenyu
varipo vari kuedza kutibatsira. Vangatadza kungove vari ma-individuals vane makumbo maviri, but mufundisi vabata panapa soko vati kunga Google chaiye ndisekuru anogona kubatsira, neighbor vataura anogona kundibatsira, kuchechi mufundisi ereda anogona kundibatsira, shamwari inogona kundibatsira. Asi vazorova zihoko rinonzi zihoko rekuti iye ari kumusoro kudenga akatisika Mwari akakupa upenyu, haasi shumba yaDhavhidhi, haaneti, haatadzi kukubatsira. Saka usazviona uri wasungikana zvekuti uzosvika pakutora tambo kana kumwa mapiritsi ekuzviparadza, kwete. Enda undowana rubatsiro. Ndosaka tiri kuti pamusoro wenyaya wanhasi varume ndivamwe kutsva kwendebvu tinodzimurana. Mukanya in your summary munyatsorova iri amo chaiyo. Inini ndiri kuda kuisa an appeal kuti varume ngatibatsiranei, ngatibatsiranei, tirege kushorana, ngatibatsiranei chaizvo. Kumachechi koko kana muchiita maprogram angave amo kana kuti echinyi amuri muchigocha muchidini, ivai observant, muchiona kuti uyu munhu anenge ashanduka. Munogona kuzviona nekuda kuzviitiko zvinoitika kana kuvana kana kumudzimai kana iye pachake, motoona kuti uyu munhu asiye watinoziva mazuva ese. Munguva munomuona even nekudzikira kana kusaparticipata pazvinhu, mukati mutaure chinhu kuti toda kuti tisangane nguva dzakati, muona kuti anenge aroda kuzvibvisa kuvanhu. Saka be observant and be your brother's keeper. Ngatirege kuva vanhu vari kukombita against each other. Men must not compete because umwe neumwe ane musha wake. Hausi kuda kuzotonga kumusha kwangu, iwo rarama pamusha pako, but ngatidzimuranei moto, kwete kudzimura kuti ndichazodzimurwa. Vamwe vedu hamuchafi makaita moto, tauro chokwadi. Vamwe vacho vatobva pastage yekutsva, vanokupinda muguva kanifungidza kuti tichaona achatambura pakufa, uchaona achifa achivigwa zvakanaka, nebhokisi rakanaka. Saka ngativei vanhu vanozama kubatsirana. Even zvongwa zvatiita pamachechi ngazvinanganewo futi nekuti vanhu vave open. Timbobuda paenvironment yepachechi, timboinda kunze takanangana kuti I think uyu munhu anda kuti abatsikwe. Pane munhu wekuti haatauri asi zviri kutaura pari. Munhu atotsva zvekuti hachagoni kutotaura kuti ndotsva. Isu pachedu ngative nemweya wekubatsirana, tisave nechindini. Chindini ndochauraya vanhu vekwedu. Muona kuti panapa umwe munhu azere nazvo, but umwe munhu azere nayo namo. Saka kana tikabatsirana muchaona kuti pachechi penyu hasi kureva kuti muitire zvinhu zvoshamisa, kuti aenzane newe, kwete. Ingoita zvoita kuti munhu ave nechiremerera chokuti akwanisewo kunze anopinda pachechi penyu. Zvokuti mukanzi topinda naye vana kuti chokwadi vanopinda naye, pane kuti vanhu vanobva vatoona muganho wekuti vanopindavo vese, but ndonga vanogara kumasure and so forth. Ngatiedze kusimudzirana, you know. Isuwo semadzimai, because haisi misha ise inotungamirwa nevarume. Zvino madzimai vamwe vakutungamirira dzimba, varume vakashaya vakatofa. Kana uchinzi kutsva kwendebvu murume vanodzimurana, kuri kurehwa vatungamiriri vedzimba. Unogona kuva uri mwana chaiye, but ndiwo unotori ari kutsva ndebvu pamba ipapo. Because wasara nana baba vachembera, nana mai vachembera, ndiwo watoi baba ipapo. Saka open up, muchibatsirana sema siblings, kuti munhu wanarege kuremerwa. Imi muripo, ita nepaduku pako pa uchibatsira vana mai vodawo mapiritsi, utengewo mapiritsi edhora kuti utumire sekuru kumusha, watobatsira. Kwete kuti bhuti gosipi ndo vanazvo, havachaona zvekudini zvekuita. Ngatibatsiranei, anenge achiremegwa ari one, kati vamwe vanhu varipo. Saka pfungwa yandinayo yandingakusiyirai vatariri vechirongwa, ndebvu ngadzitsve nokuti tiri panyika, but ngadzirege kurega dzichitsva vamwe varipo. Ngatibatsirane kudzimura. Amen. Toda kutenda nenguva yatava nayo naMwari. Ngatimbotenda dai. Ngono
Samaita. Masvika akoma muri vatezvara nasvika manje izuva rekuzorora tingamuchirai kuzorora mudzimba dzedu dzese. Aiwa, ndo zvazvinoita kana tauya panapa zvinoita kuti zvienderane zvakanaka. Totenda vana vaMwari, we believe you have been encouraged, you have been empowered, and kwese kwatiri ngatiwaneyo patinoenda, we share a problem. Shared is a problem half solved. Tinobetserana tichienda, Mwari vachitibetsera. Kune muchindo werugare ari musoro kudenga, muudze zvose zvinokutambudza, and he will take care of you. Tinotenda naizvo. Tichakumbira mufundisi Pastor Z vatinamatira. Ngatinamatei. Baba vedu vari kudenga namuponesi wedu Jesu, tinokutendai nehurukuro yanga iri pakati pedu. Tinotenda nekuti kune umwe atobatsirika. Tinoshuvira kuti mutiropafadze tose, varume tidzimurane. Kune vane zvipo zvekuona machallenges, tiende tinobatsirana. Isuwo tisazeza kutaura, tisazeza kubatsirwa, asi tigone kubatsirika, tigogona zvakare kuponeseka. Machallenges atinawo mukati meupenyu, simba remuyamutsvene rigone kutitungamirira. Zvapera zvose Jehovha mugorumbidzwa, mugotirangarira zvemushe wekudenga. Makati uyai kwandiri mose makaneta makaremerwa, ndichakupai zororo. Chiropafadzai vedare, muropafadze vatereri, mutirangarire tose mushe wekudenga. Muzita ramambo Jesu tokunamatai nekutenda. Amen. Amen. Thank you so much. May God bless you. May God keep you. Thank you. Hakuna hama kupinda Jesu, hakuna neimwe, hakuna umwe kurapa vese, hakuna neumwe anoziva nenamo Jesu, anotungamira tese, hakuna umwe kupinda Jesu, hakuna neumwe, hakuna umwe mukuru zeba, hakuna neumwe asi anozvita muduku, hakuna neumwe anoziva nenamo Jesu, anotungamira tese, hakuna umwe kupinda Jesu, hakuna neumwe, hakuna nguva asipo iye, hakuna neimwe, kana usiku rudo ruripo, hakuna neimwe anoziva nenamo Jesu, anotungamira tese, hakuna umwe kupinda Jesu, hakuna neumwe, hakuna umwe akamborambwa, hakuna neumwe kana munyangadzi amurambiko, hakuna neumwe anoziva nenamo Jesu, anotungamira tese, hakuna umwe kupinda Jesu, hakuna neumwe, hakuna chipo chikuru zeba, hakuna nechimwe angatinyimi mushakudenga, hakuna neumwe
Jesu, iye anotungamira tese, hakuna umwe kupinda Jesu, hakuna neumwe anoziva nenamo Jesu, iye anotungamira tese, hakuna umwe kupinda Jesu, hakuna neumwe, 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 hakuna umwe kupinda Jesu, hakuna neumwe.